Maswera sei muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanga kako kuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana wachingwa garo subscriber, don't forget to comment and share this video. Tadzoka muri Zimbabwe ni nyaya kabuda nezuro nyaya ya Deputy Minister Rwodzi avakanetsana na Assistant Inspector pa phone call nenyaya yekuda kubuditsa munhu weZanu PF musungu munhu weZanu PF mujeri uyapomerwa mhosva yekudambura ma poster ACCC muri Zimbabwe. Kupai audio yacho nezuro ma phone calls akalika akazara pa social media muri Zimbabwe. Saka pane nyaya iri kubuda yekunzi Assistant Inspector va transferwa kuenda kushurugwi muri Zimbabwe vaishandira kugweru. Saka ronzi va transferwa kuenda kushurugwi kutaura kwatikuita kunoko hatikuziva kuti zvakamira sei. Vazhinji vachema muri Zimbabwe nematauriro akaita minister kuna Assistant Inspector ava. Pane board Amalgamated Rural Teachers Union muri Zimbabwe rataura rikati dai vakuru vedare vagara vaisawo mutemo unodzivirira mapurisa kuti vaite basa ravo zvakanaka, uyezve vari kuti vakuru vemutemo vatorewo matanho muri Zimbabwe panyaya iyi. Tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya yemucomment section.